Masora sei mhuri yeZimbabwe? Tiri kufara kusangana manheru anhasi patiri kuita kurukuro yatiri kuti muchirungu revolutionary talk. Revolutionary talk inoti siyanei nema-updates because ma-updates tinenge tichinyanya kuda kuemphasize pa-current affairs. Asi tinodaira kuti vanhu vese they are well informed nemamiriro akaita munyika medu. Hapana chitsva chiri munyika. Tine situation yekuti zvigananda hazvisati zvasungwa. Ndo situation iri munyika iyoyo, ndiyo update yatiinayo. Nenhau yekuti patasvika pastage yerevolution ndepekuti zvigananda ngazvichitanga kusungwa. Kana zvisati zvatanga kusungwa, hatisi kubva pathis stage kuti tiende pathat other stage. Ndodaira kuti takajekeserana kuti thats the stage yatawa parevolution. How are they going to be arrested? I don't know. But we want to see zvigananda zvichisungwa. Right. Chakakosha panyaya yedevelopment yemunyika kuremekedzana. It's respect of humanity. Kuremekedza munhu, kuona munhu semunhu. Tinoziva kune vakadzidza mushure mekunga taonekwa kunzi curriculum yaSmith yatora nguva iri muzvikoro iri kuleka makey elements anoshape society. Pakaitwa commission inozikanwa ichinzi Nziramasanga. Commission iyoyo yakaisawo input kunew curriculum yakazoiswa muzvikoro mumakore less than 5 adarika. Curriculum iyoyo ine makey elements akaonekwa kuti ngaawedzerwe pari kudzidza wana, nenhau yekuti anotibatsira mukushepa future nekushepa generation inoteera. Zvinhu izvozvo zvaileka. Chaileka mueducation yemunyika meZimbabwe concept inoti hunhu, ubuntu, umunhu. Ndo makey principles akaintroduced mueducation system yemuZimbabwe. Saka tinodaira kuti vana vedu vari kuenda kuchikoro todarika vane 5-6 years wakapinda munew curriculum, tichanakirwa neutungamiriri hwavo pamberi, nenhau yekuti vari kutitungamirira vazhinji wakaenda kuchikoro, that element isimo. Ndosaka muchiona kuti pamwe pacho unenge wakatarisana negraduate, wotarisa mumusoro macho woona kuti zviri kuitwa izvi hazviratidzi munhu akadzidza. Nenhau yekuti wanofungidzira kuti kudzidza kuwana mamarks akawanda kudarika vamwe wonzi wakadzidza. Kudzidza it's practical. How do you live with others in a society? Ndo kunonzi kudzidza, ndo kunonzi kuenda kuchikoro. The main agenda yekudzidzisana nekuendesa vana kuchikoro kwatinoita inyaya yekuti tiri kuda kulidha muchinangwa cheupenyu. Kuti chinangwa cheupenyu chii chinodiwa naMwari nemidzimu yenyika is to make the earth a better place to live, to make the world a better place to live. Saka kuti tikwanise kuti tiite kuti world iwe nzvimbo yakanaka kuti tigare tese, kuremekedzana
vanhu nekuonawo mumwe munhu semunhu, nekuziva kuti utungamiriri mikana. Utungamiriri hakusi kuti kune anonzi uyu ndiye the best ngaatitungamirire. That's why muchiona kuti even pamapresidential candidates hapabvunzwi 5 levels nenhau yekuti inhau yekupakura iyi. Leadership yemupolitics kupakura. Vanopakura zviri fair ndio vanodiwa nevanhu, ndio vanotakura the element inonzi gutsa ruzhinji. Socialism yakazvara democracy yekuti tizosvika pakuvhota ndeyekuti hakuchadiwi slavery kana feudalism yekuti vanhu vanenge vari mumagroups. Socialism inotaura iyo kuti ngativhumidzei vanhu kuti varatidze zvido zvavo, zvido zveruzhinji zvoitwa. Ndo yakaunza mavotes, one man one vote. Pochinzi avhoterwa nevanhu vakawanda ndiye ngaapiwe mukana wekupakura, nenhau yekuti vanhu vanotenda kuti angangopakura zviri fair. Pakupakura apa panonetsa kana munhu asati apiwa chipunu. Inyaya yekuimbana kuti uyu patakambofamba naye nezvaanotaura zvinenge zvinoratidza kuti akatipakurira munyika muno yeZimbabwe tinowana kuguta. Ndo the same zvakaitwa pachibviswa Mugabe pachiiswa Mnangagwa. Inhau yekuti chipunu chaipiwa muna Mnangagwa nevana veZimbabwe kuti shamwari chimbobatawo chipunu ichi timboone kuti mapakuriro ako ari fair here. Tisingazivi kuti tapa Gudo chipunu chabva chatiza nechipunu chaenda mugomo, vana vese vasara vaine nzara. Ndo situation yatawa. Tasvika ipapo taona kuti uyo atiza nechipunu adzoka pavanhu nenhau yekuti ari kuda mukana wekunzi aramba achipakura. Ndo patati aiwazve chakatanga ndo chakachenjedza. Uri chigananda iwe haugoni kupakura zviri fair, chienda pari kupera temu 2028. Then tiri kupusha kuti achiende, ndo patakaona kuti haachatodi kuti vanhu vawane mukana wekuvhotera mupakuri munyowani anoipakura zviri fair. Kuti aiwa ngatibvisei mutemo wekuti 2028 tinoenda kuelection, tiwedzere mimwe makore maviri nenhau yekuti ndichiri kunzwa kuda kupakura. Asi ari kupakurirwa ndiani? Ndivana vake, mudzimai wake nehama dzake nezvigananda. Vana veZimbabwe mapulesi vakangobata hamuna chirimo. Ndo situation iri muZimbabwe. Then taona kuti adzoka achitaura 2030. Ndo patakatika wakomana munhu uyu akambotiza nechipunu kuenda mugomo, ngatikombei tiite make sure kuti haana kwaachatizazve nechipunu achienda. Hatichatomiriri even 2028 wacho, tipe chipunu chedu, tipe watinoda ambopakurewo. Ndo situation iripo, ndo pari kufamba nerevolution. Zvino since tisati taenda kuelection iri pamutemo ya2028, tochipa ani kuti apakure since mandate yeelection iri yebato riri kunzi ndiro riri kutonga reZANU-PF. Whether pakarigwa election but ndo wane mandate, ndo patati aiwaka chipawo muteedzeri wako ambopakurewo, nenhau yekuti ari kuimbisa vana veZimbabwe kuti inini ndinogona kupakura zviri fair. Saka ndosaka takati komanda Geza, kana imimi mati General Chiwenga munovaziva, mune pavakafamba navo pakawanda, mukawane chiwimbiso chekuti angangopakurira vana veZimbabwe zvakanaka, ngati wapei chipunu pamakore mashoma asara tichienda kuelection 2028.
uko kuchazonosarudza vana veZimbabwe kuti ndiani achatipakurira kubva pa2028 kuenda panext election 2033. Zvakakosha kune avo vachapiwa mukana kuti vakapakura zviri fair, zvinowedzera machances ekuti 2028 vanogona kunzi endererai kumberi nekupakura. Ndiyo democracy. Because vanhu kana vari kupakurirwa zvakanaka, vachibhalansiswa each and every province, nhamo yobviswa munyika, umbavha hobviswa munyika, then toziva kuti taakufamba zvakanaka. Kwete zvatiri kuita naMnangagwa izvi kuti tonzi lunch time yakwana, totakura maplates taakuti taakuenda kuchikafu, yonzi chikafu nhasi hakuna, ndiani atora ndichivhayo nevamwe wake. Aiwa, izvozvo tinoti pasi nazvo. Zvigananda, those are criminal elements. Zvazvinoita ndezvekuti macriminals estate capture haabati chinhu chimwe chete chekuti vanonzi imbavha dzematenda kana kuti vanoba zvicherwa zvenyika vachitengesa nenzira dzisiridzo. Vanoita zvese. It's a cycle. Ndiyo varidzi vanoba kumatenda vaya, ndiwozve varidzi vemadrugs, ndiwozve varidzi kubiwa kwemaminerals, ndiwozve varidzi weabuse of the mass. Saka you cannot separate Chigananda from all those things which you have mentioned. Saka kana tiri kuti let's be serious in this revolution so that we join hands and chase away Zvigananda. Tiri kuziva kuti if we chase away Zvigananda, matambudziko edu 90% will be solved. Because tinenge tabvisa a cartel. Saka pamberi nerevolution. Macomrades, tiri kuziva kuti takaremerwa. Taremerwa, tine mastress, vanhu vakatsamwa. Pamwe pacho unogona kungomuka wotukosha zvakuti ndiri kutukirwei. Vanenge vari nane musi iwoyo chizovai nemwoyo murefu. Kwete kuti woti ndatuka kuti ndodzorerwawo. Vanhu vakaremerwa, hauzivi kuti chaputa kuti munhu akupopotere from nowhere chii. Inhau yekuti Zvigananda zvatambudza vanhu. Tine nzara. A hungry man is an angry man. Ndo chirungu chatakadzidza musyllabus yaSmith. Chiri correct ichocho. Chinotaura icho kuti a hungry man is an angry man. Chokwadi tine nzara, we are hungry as Zimbabweans. So tine kodzero dzekutsamwa. Asi kana tatsamwa pakaitawo akurumidza kuona achiri nane, ngatidzoranei tiende kumberi nethis revolution. Fast forward toenda kumaneighbors edu. MuSouth Africa muri kufamba revolution yemhando yepamusoro-soro. Chiri kuita kuti revolution yemuSouth Africa vanhu vanonoke kuiona yoita seyakasiyana nemuZimbabwe. Regai tifambe zvichoma nezvichoma. Mutungamiriri aiwepo, the previous leader ainzi Jacob Zuma, akabvisirwa pachigaro nenyaya yekuti he was facilitating state capture. State capture, Zvigananda zvanga zvapinda muSouth Africa zvaizivikanwa nekunzi Gupta. MaGuptas ndo vanga vazvigananda zvemuSouth Africa. Wabata nyika yese. Vana vemuSouth Africa vaakutambura. Saka munhu anofacilitata state capture haazobvumidzwi kupedza term. Ndo zviri kuitwa naMnangagwa izvi. Ndo saka tiri kuti 2028 yacho sevana veZimbabwe hatichadi, hausviki. Ndo mabvisiro akaitwa Jacob Zuma nenyaya yestate capture.
State capture iyo yakorektwa, hazvina kukorekteka nyore, munosara the remnants of state capture wanenge wakawanda. Tine vanhu vakawanda vachihwanda mumisangano dziri mbavha, vamwe vachiprotektwa nemisangano dziri mbavha. Then the spirit of the revolution yakaenda kunoburukira kune mumwe mukuru wemapurisa wekuprovinsi hombe yemusouth Africa inonzi KwaZulu Natal, wanonzi General Nhlanhla Mukhwanazi. Nenhau yekuti munhu ari kushanda directly necommunity achiona zvigananda zvichiparadza nyika each and every day, akabuda pachena akati aiwa wakomana, enough is enough, sezvakangoitwa 2017 pakabuda masoja enyika achiti enough is enough. Ndo zviri kuitika muSouth Africa. Ataura zvaakataura, hurumende yochiti mashoko ari kubuditswa nemukuru wemupurisa ari a bit sensitive, ngatigadzirei commission yekuti paongororwe zvinhu izvi nechimbi chimbi. Ndo pakagadzirwa commission inonzi Madlanga commission, yaane mwedzi yatanga kuongorora. Pakuongorora ipapo ichifamba commission, pakatanga kubuda mazita ezvigananda, zvimwe zvanga zvatobuda munyika zvamaambasadha kunze kwenyika uku kunana France. Mumwe ambasadha iyeye anonzi aiwawo mukuru wemapurisa, akangoonekwa akadonha akafa panze pehotera yaaigara. Ndiyo ambasadha wari kuchemwa muSouth Africa pari zvino. Wanga wabuda, he was implicated panyaya yezvigananda. Mweya werevolution waakutaura, so he is no more. Kubata zvinhu zvemasi zvine ngozi. Hatina munhu ane nhoroondo yekubira masi watakazoona akafa zvakajeka. Saka mweya werevolution wekuSouth Africa uri kufamba zvakanaka. Tiripo mazita mazhinji ari kubuda, and heads are rolling in South Africa, even kuma big bosses nemapolice bosses patiri kutaura izvezvi. Izvezvi nhasi vareidha chimwe chigananda, vakatora midziyo inokosha, maLamborghini nemamwe maproperties ese aatachwa nenyika, mari dzenyika. Todaira kuti vachaongorora kuti dzimwe mari dziri kunyika dzipi kwadziri kuhwandiswa. Then tiri kuona kuti we also have vamwe vari kubva muSouth Africa watovawo muZimbabwe. Matiri kuchema kuti muZimbabwe mining haisi kuitwa nemazvo. Taona Chinamasa aine vana wa former president wemuSouth Africa vachinzi vadoneta $50,000 kumusangano weZanu PF. It's a smoke iri kuda kutarisirwa kunzi moto wacho uri kubva papi. Tinodaira kuti patichatanga commission yekuongorora, those are the people vari kufanirwa kutanga kuongororwa kuti basa ravari kubata muZimbabwe rakachena here. Saka tiri kuenda, tiri kufamba nenzira yakanaka. Saka nyaya yema-attachment of properties dzezvigananda muSouth Africa yatanga iri kuenda kuberi. MuZimbabwe iri kunonoka because number one is protecting mbavha. Ndo situation yatatarisana nayo. Ari kuti mbavha ngadzisungwe, ndiye ari kusungwa iye first. Ndo situation yatakatarisana nayo. Asi hazvisi sustainable nenhau yekuti hakuna munhu anotambudza masi anongoita get away neUgananda without facing the music. Saka trust your leadership and trust the processes. Chikomba chinouya, zvigananda zvinosukwa. Saka pabatei ipapo. Urongwa hwekusunga zvigananda hauna chinohukonesa. Tiri kusunga
zvigananda nemwene wezvigananda tiri kusunga zvakare. Iro gore rino tinodayira kuti vanhu vanoda matimelines ka. We are approaching, the net is coming down. Izvezvi vatanga kudzingana. Hazvisi zvitsva, takazviona nguva yaGrace Mugabe izvi. Chingonzi Ningi booted out, Ningi booted out. Ehe, ndo process yacho. Trust the process. Kana wabhutsurana, they are weakening their own system. Pavari kuweakena the system, the problem remains. Zvigananda needs to be arrested. Muchidzinga umwe tichingoti futi zvigananda needs to be arrested. Muchirishafela, the gananda needs to be arrested. The mission remains. So the people's agenda will definitely win. Tese eyes dzakatarisa urongwa huri kunoitwa kwaMutare nekuconference yeZANU-PF. Conference musangano, haisi congress yekuti kunoenda kunovhotwa, asi munokurukurwa nyaya dzakakosha. Dzimwe nyaya dzakakosha dzingada kukurukurwa ndedzekuti Mnangagwa must step down with immediate effect. Failure to do that, taakureleasa bus to the streets. Saka ndinodayira kuti takupai the bigger hint. Saka tsigirai delegation iri kuenda kunomiririra vanhu kumusangano ikoko kuti vatitangire resolution number 1. Resolution number 1 yatiri kutarisira kuconference yekwaMutare ndeyekuti Mnangagwa must be impeached very legendary and very fast. Saka ndinodayira kuti taita hurukuro yerevolution nhasi. Ticharamba tichiuya tichipanana hurukuro. Zvaakuitika ndezvekuti zvinhu zvacho zvaakuitika very fast. Nenhau yekuti zvaakuitika very fast, maupdates pamwe pacho 12 o'clock midnight munotiona tauya nema 2 minutes 3 minutes update. Chizotigachirai nekuti hadziuyi hope. Then tine kukambuzuma takanganwa headmaster pazvikoro zvataurwa, asi todayira kuti muri kuzvinzwa. Birai kuabhusa wana, kushaya mari yeschool fees dambudziko harisi pamwana, dambudziko riri pana Mnangagwa. Ndiye asiri kuita kuti mikana yekuwana mari nenguva izaruke munyika. Saka sungai muridzi weproblem. Kana muri kurova mwana wechikoro nenhau yekuti haana kubhadhara school fees, muri kuda kuti zviitwe sei? Tikanzwa zvichiramba zvichiitika, taakudzoka munguva yekutaura mazita. Then kune avo vari kufamba nerevolution, vari mumawhatsapp groups edu, vari mumaprovinces, mumadistricts, tiri kuti receive the spirit of the revolution. Ifambe nemi, ikuchengetei kusvikira tasvika muZimbabwe itsva, which must exclude no one. Then tinonzwa wechidiki mayouth anenge achinetsana nenhau dzisina maturo dzemugotsi matsuro, zvekuti isisu parevolution apa tinodada kuti Ningi dai atitungamirira, tingada kuti Ningi dai atitungamirira. Zimbabwe is a democratic country. If you have your leader, the election it is coming. Campaignai, gadzirai ground, both kuZANU-PF neku opposition. Ma leaders ese ane mukana wekupinda nekutitungamirira. Leadership kupanana mikana. Isu takamirira kutungamirirwa pano nemunhu anopakura zviri fair, regardless yekuti abva kuZANU here kana kuti abva kuopposition here. Saka ngati sacrossei malines tichienda mumunda mewamwe. Ngatisakurei ndima yedu
iwe sakura yako, ini ndosakurawo yako. Isisuwo tichauyawo nemakandidates edu wana Egypt dzine munhenzva, ndiwawo wekupati kwedu. Kana tibaona kuti tawapa kuti kuvanhu kuti vhoterai dzine munhenzva nekuti tinofungidzira kuti anopakura zviri fee, kana maona zvakakodzera mukamuvhoterwa, ndiye watinoteera komandi yaanenge achitipa. Kurevolution tinoshanda nemaprinciples. Principle inoti tiri kuteerera ku1 command. Komandi yatiri kufamba nayo pari zvino iri pana komanda Geza, ndiye munyai werevolution, ndiye hama yedu semasi. The rest hadzisi hama dzedu. Wese vari nezvematongerwo enyika, maminista, mapurezidendi, hadzisi hama dzedu. Hama yedu yatiri kufamba nayo parevolution, munyai wedu ndiComrade Geza. Ndivo vanozotichitsira zvichemo zvedu wherever. Kana vakada kutakura kuenda nazvo kunana Comrade Chamisa kuopposition, ndiye munyai wedu. Vakada kutakura zvichemo zvedu vachiendesa kunana General Chiwenga, ndiye munyai wedu. Vakada kutakura vachiendesa kunana Egypt dzine munhenzva, ndiye munyai wedu. Ndiye leadership point yatakatrusta, ane maprocesses aari kutigoera atiri kutrusta. Saka for now, that's our point of command. Saka tese tomirira signal yatinopiwa nakomanda Geza. Kujambira kuenda kumusoro kunobata zvoto zvine madzera, isisuwo tide patinogumira. Pedu isisu watinobvumidza kutuka, watinobvumidza kushoropodza, watinobvumidza kupa pressure, watinobvumidza kuinfluenza is Commander Geza, nekuti ndiye munyai werevolution. When he comes to address us as the people of Zimbabwe. Saka tinozonzwa vamwe vanenge vachizotaura vachiti isisu tiri kutaura, tiri kuti Chamisa, tiri kuti Chiwenga, tiri kuti yes, zvakanaka kutigadzirira mazita evane mikana yekuzotipakurira leadership mikana, tigadzirirei mazita ikoko, but don't bring those names kurevolution as it stands. The only person ane kodzero yekutaura mazita iwayo is Commander Geza, nekuti ndiye ari kuziya basa raari kufanirwa kuwapa, ratiri kumutuma kuti sevana veZimbabwe tiri kuda kuti revolution yedu ifambe yakaita sei. Asi input yatakaisa ndeyekuti the revolution agenda must exclude no one. Saka ndosaka muri kuona kuti wekuopposition tinawo pano, wekuruling tinawo pano. Hapana ari better than mumwe kana tiri kutaura nyaya dzerevolution. Parevolution tese takafanana, tiri kufamba neGeza revolution. Signal kana yauya, then we implement. Tapedza izvozvo, gore redu remaelection harisati rachija. Towana mikana kana wekuti taona kuti transition authority yaiswa ine nhungamira yakaita sei, ndisu tichasarudza kuti can we suspend the election, kana kuti oitwa nekukurumidza kana kuti oitwa panguva ya2028 yatakatara. Zva2030 izvo hatiteereri, ndezvemugodzi matsuro, ndezvevanhu vari kupenga, vari kutesta madrugs avari kutengesera mhuri yeZimbabwe. They are over testing their drugs. We don't talk or listen panyaya dza2030 pano, idzo tinoti pasi nazvo. Siyavangena lomunyaka, zvigananda ngazvisungwe. Tese ngatifambei in this revolution in the name of the people.